highly favored. Do you think I think Nombokorota dzimwe nguva tichiperekedzana tichinanaizana tirimo muganga chikufudzira mombe une jana pfungwa dzichitoti tichachembedzana moyo ukabvaruka uchasonwa nani ikazoita keini ngadiwa nani love isi straight on a touchline ndati mapepa anoda love zvese nemani ndinokufunga everyday from Monday to Thursday but now I think wakatora brains ese ndofunga kukurombera though is a dead game ndobva ndazongouraya dzinza rese unondibata ndozokumanda vakudedera sha ndichakuratidza mama vangu vari kumverenga sha kana pfungwa dzozokumadza kumperera ndauye murora timbompereka ngatidanane munhu anochembera sha ndikakufunga pfungwa dzotanga kudzanadzana hondo yacho ndenge yavadzana ngatidanane kusvikira tatobatazana kandipa mukana bebi ndokupa mwana ukandiramba nondifilisa buka ndakapinda pakawanda vanhu vanopanduka bebi njakuvakira musha ngatidanane uchindibikira ndakadekara kusvika takudenga kana mvura painonaye nini njange ndiri umbrella handikusiye wega njakuda kusvikira wapeze ukandichida ndozokumanda vakutembeya sha ndichakuratidza mari yangu pandoichengeta sha nekuti ndikadhakwa ndinozorembera ndagara ndakatsamwa ndinozochembera ndikudowani anondiyemera sha nombokorota dzimwe nguva tichiperekedzana tichinanaizana tirimo muganga chikufudzira mombe une jana pfungwa dzichitoti tichachembedzana moyo ukabvaruka uchasonwa nani ikazoita keini ngadiwa nani love isi straight on a touchline ndati mapepa anoda love zvese nemani ndinokufunga everyday from Monday to Thursday but now I think wakatora brains ese ndofunga kukurombera though is a dead game ndobva ndazongouraya dzinza rese